Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare haiko zvinezvi mhepo dzakasumuka ende ukaona uchita politics maitiro yaka handifungidziri kuti unoona kana 5 years uchirarama especially pane politics dzechinherera politics dzekudzungaira dzinoitwa kuZimbabwe handifungi kuti zvinokuperera musha so nyaya yandava nayo panapa inyaya iri kunetsa yaChristopher Mutsvangwa kuda Tagwirei VP Chiwenga these three vari pane imwe nguva yekuti hakunyatsotarisana kumeso chaiko chaiko I don't know kuti zvichafamba sei kana kuti zvifamba sei pari kutongopisa nyaya yacho iri kutongonetsa but nyaya hombe yadzoka yonetsa iko zvinezvi yandiri kuona ZANU-PF spokesperson uyu Christopher Mutsvangwa ndiye ari kutaura kuti zvoni zvaitaurwa na Patrick Chinamasa was expressing his personal opinion when he claimed that 5 people have been co-opted into the central committee anzi aiwa angangoriwo maopinion ake dzingoriwo it's like vanhu vanobvumza kurotomoka aingovhuto kungovhotomoka saka pa alright tiri kungoti chii tiri kuti Tagwirei tanga tichite it's bad news kuti arunzi apinda and what's next for VP because he must treat everything pari kungowanzi vanhu 5 vakapinda pari kunzi aiwa naMutsvangwa uyu aingotaurawo zvinhu zvemusoro wake pakuda kuti tichinyatsowera kuti akutaura chokwadi ndiani ende watingateerera ndiani pakati pavo vavira Christopher Mutsvangwa here kana kuti iye Patrick Chinamasa. Inini personally zvangu ndakatogara ndatozvitaura ndakati inini Chinamasa andimteerere zvake zvaitotaura chitoti uyu akapinda muCentral Committee andatombozvibvuma because pandakangoona kuti Chinamasa angori umwe munhu pakanokomishena bin bepe navo ndanoti baba I don't think kuti vanenge kana zvimwe zvekuita it's like mupati unenge ndovana kuti mupati vanotongoonekwa savanhu vasina kana dhiri kuonawo kupuwa tuma project tokadaro kuti iwo ungagona unozosvika pakuti tinozogona zobva mupower usina kana chawakaitawo kana 1 chinobatika chienda unokomishena bin kupuwa legacy yakadzungara legacy yekuti usekwe kwese kwaunoenda ndo situation yandakasangana nayo ini ndakaiona but ameno let's see toti chi toti kana kuti Mutsvangwa ndiye akati vanhu vacho vaiswa muCentral Committee kana kuti akavadzinga here kana kuti akavaita sei handisi kunyatsoziva because pari kunetsa because nyaya hombe iripo vanhu vari kungoziva kuti Tagwirei akangorekana hanzi apindamo muCentral Committee patoipa akangonzi atongomo chete patoni competition imwe serious between him and VP ende zvinozoitika ndekuti pane umwe anozoshandisa mari ende kuno umwe ari ready kuriska mari yese yanayo ndozvachunzopaipa ndozonzi idzo mari dzeubvanzu kudya kwemumidzi idzo mari dzekuti hadzinyatsotraceka kuti wealth yakabva kupiwo is because of the way yavanotospenda mari dzacho ipapa notosvika kangonotosvika katongopromisa munhu wese kuti alright muri vangani muCentral Committee machida kutopinda ini nichiita kuti ndiite the next president yes anogona kukwanisa kuzviita zvinoitika zviriko asi zvinhu zvokuti zvinogona kurambika saka iko zvinezvi ndo nyaya iripo napa muri Zimbabwe vanhu vese vari kusheka mastreets vanhu vari kuverenga rice but apa tikuona kuti Mutsvangwa adzosa hope gore rineri tichanzwa zvakawanda ende kumagumbo kune nyaya ende gore rineri richaita diki pane zvinhu zviri kuitika I understand kuti a lot of you guys munomuto watombodziginwa nyaya dzacho dzinenge dzichiitika kwavari koko bozi munema kuti ko zvazvipi ko zviri kutaurwa na vane kutaura zvinhu zvinenge zvisina musoro but apa ndine zvandakuona paita nyaya ipapapa let's watch the space tichadzifambira dzese ndichangokuzivisai kuti ninga ari kudai so ninga ari kuti zvakati but for now nyaya yadzoka Chinamasa akambosiyiwa akahumana akadaro but iko zvinezvi Mutsvangwa adzoka kunorabhisha zvese all the rubbish yanga ichitaurwa ndo type yemastatement ayatita kutaura aibva kuna Mudarageza achinzi iwe mukana mako munobuda zvinonhuhwa tenga pamba upfekedze muromo wako because pese pauri kungoshama muri kungobuda zvinonhuhwa it's like ndo situation yakuda kutose kana kuti ndo nyoka mhenyu yakuda kunonakurirwa Chinamasa because ana Chinamasa on politics ekudhara if kana politics handikwanise kunongedzera kana zvinhu 5 zvinoita na Chinamasa I don't know but kana mimi munonge muchiziva politics steri kudarika kana isusu ndodzo kuti Chinamasa akaita 1 2 3 4 5 zvinhu for maZimbabweans Mutsvangwa yes tomboti boss iye Mutsvangwa akagadzira CV rake pakugona kunyeba kuti isusu tanga tiri kuhondo saka vanhu vanonge vachitongomubvuma paizvozvo kuti aiwa at least munhu akatongokudzwa kuti nini nditone macredit njawo angu ekuti ndakabva kuhondo pato CV rake ratosimba muchigame chepolitics to be very honest CV rake rinenge ratosimba boss munema kuti ngoti but akatoto risk life yake kuti ave paari iko zvinezvi kuti vanhu tizogara even though zvazvo pari kuzotaura kuzonze even paizonze hondo yacho yakarwiwa muZimbabwe hakuna kanyatsoirwa vakazongotaurirana vakangobvuma dhiri kuti alright
bo chingopinda iwo kumana chimbonanzvaiwo tazviona kuti shungu dzenyu dziri right vanhu vakangonzi ngapangoitwa ceasefire kwete kuti vakakunda. Inini ndakatombozvibvunza kanyaya yacho panapa ndikazonzi waakurasika nevanhu ndichibvunza kuti saka imimi mukutaura kuti Britain yakarohwa neZimbabwe, Britain yakadyiwa neZimbabwe, but it's like panenge pakuzongoitika zvinhu pese pese pane vanhu vanotorwa nenarrative ende ini ndaitonyanyozvidhauta stereke nyaya yezvimanarrative zvaifambiswa izvi because iwo ngotamba nokuti vanhu kubva pakatanga ngotonga vakangopinda zvingoti takatoenda kuhondo ndosivhiri vakatonga ine nyika inei yakatongwa for the past tingangoti 37 dzamugabe kana tisingakanganise tobva tatarisa dzani dzaED dzitarisa makore mangani izvezvo vatom 45 plus vachingotonga vachingodaro vachitoenda iwo kada kuuya uchidongonopinda unzi aiwa aunoenda kuhondo. Saka ndo nyaya imwe iri kunetsa panapa. Timu rakaenda kuhondo harisi kusekerera vanhu vasinoenda kuhondo kuti vauye vachipinda mucentral committee. Ndo imwe nyaya ndiri kutoona iri kutozonetsa panapa because iyo central committee iyo kayo chatatiite pamuromo ndo highest decision making body yavo yepolitical party yeZANU-PF. That's why pari kuita muromo because ndakanzomboona umwe wakundibvunza kuti ine basa rechi what's so special about central committee. Kwavari panotoziva kuti pari so special. Imagine kuti munhu anokwanisa kuriska someone like Tagwirei nezvinhu zvaanazvo zvimabusiness zvake zvezvia munhu kuti munomanotomuti billionaire nangu handizoziva sei asingawanike muForbes nemabhillions acho amene kuti mabhillions acho ari kupi chandongoziva chingatomuwanisa muForbes kana mumabhuku eni nekuti anenge achitaurwa nyaya dzekuti ane masanction kana kuti atori pamasanction ndo zvandokwanisa kungoona kana zvandokwanisa kungorecognize naiye kuti aiwa Tagwirei tomuziva ari munhu ari pamasanction and Tagwirei is quite guy. But munhu kuti anotaura anogona kuita zvimwe zvinhu zviri strange like recently apa pakabuda achitamba golf navamunangagwa vacho zvakavhundutsa vanhu. People were shocked because mimi munenge muchibuda kati chiti azodai saka azopandukirwa Mutsvangwa wanozikanwa akati Mutsvangwa anozviti ari lawyer kunani kuna president Idi Mnangagwa. Saka hapana pekuti Mutsvangwa anozobuda achinotaura zvakashata pamusoro pemunhu ari lawyer. But kubva ipapo ndakataura kuti apa pane politics apa kunozangana kuda kuona kuti Mutsvangwa zvaari kutaura zvezvia hazvisi akasika kuti akakupenga futi isedha vari kushandisa zviri patu isedha atotumwanzi chimboenda unovhiringidza vanhu because that's how they do their things. Politics dzavo ndedzekuvhiringidza pamusoro kuti musazive zvitoitika confusion mungobuda muchingodaiso tozongonzi munhu akatongoiswa mucentral committee nguvai nani papi musi wechingani pashayikwa mumhinduro pashayikwa maanswers ipapo pari kupisa. But let's watch this space. Haini ndikufara kuti patombobuda panzana kupinda aiwa they can't be smoke without fire. Pane zvinhu zviri kuitika usiku vanhu havasi kurara vanhu kukutaurirai mutsaone henyu vazofamba nemazisutu vachididi papa those guys vakaita sanda Tagwirei futi those guys vekuti vanogona kungoriska kana upfumi hwanawo kuti angompindamo chete ngoti aiwa haini ngatichiyo amana ndine chakati keni let's do this ndikukupa chakati iwo ndikutengera chakati idzo mota vanhu vanzwa nadzo kudzitengerwa nevarume vaya ndinozi dakutengera mota dakutengera chakadai mawani. But ameno ngatione kuti nyaya yacho inosvika kupi ngatione since kumagumo kune nyaya yakao ngatione. But inini pendanga ndichiti uyu kuti kana achizvida kuti tukaona lawyer kuna ED iye sekuklema kwaanozviita Mutsvangwa kuti iye ari lawyer uyo ngaambonotuka munhu akaita saOwen Mudha uyo ndo vanhu vatonezoziva vanoshandira ED kubva kudhara manje vaiva zvekutoshandira munhu zvaiva zvekutonzi right ndo right hand man like ndiri kuzviona ndo vanhu ipapo ndo panenge pakuitwa nyaya dziri serious. Izvi zvakangoita mahumbwe zvinhu ndezvongovhiringidzana izvi but ngatimbona Mutsvangwa aveno iyewo Mutsvangwa wacho tine dzakewo dzatichazotaurawo because munhu wekuti ane mashares kumamishe kwekuya. Saka kana patotora nyaya yezvigananda papa I don't think kuti angauya chinongedzera kuti ndenge chigananda because iye ane mashares mamishe kwete mazishares chaiwo. Saka obvious anenge achitodyawo futi ipapo hakuna asiri kudyaka kuzanudza kuti munhu wese ari political party asiri kudya. Vanhu vari kufa nenzara vari kumasero vanopfeka matshirt vayo kuti akazoona kuti iwewe wazodidi ndo vanhu vachizokurova nekukwana kwakaita vamwe nemazi t-shirt aya nemapisira akunoita and I heard kuti kuZimbabwe kwakuita kuchipisa izvo so weather yakuita ichinochinja. Saka vanenge vakapfeka mazi t-shirt aya January to December rakasimba kanotanga zisaga 5 years munhu anotota kutorara naro nekudi ndo vanhu vasina kana chavari kudya ivavo ndo vanhu vanenge vachinetsa. But apa and the same people ivavo vari kuitwa izvozvo ndo vekuti vakapakanzi pauya vanhu vakaita sana Tagwirei vanouya voungana because iye anongosvika otongoti order chimota chake cheKFC chotongoti machicken in I mean Zimbabwe kune chicken in votongo order machicken iwaya votobvutidzana votomucelebrate votomuimbira mudhara auya. But ana Mutsvangwa havana kuuya yacho Mutsvangwa akaomera futi kandi ndiani akambopiwa chinhu Mutsvangwa
but azvinoti hana mari kamutsvangwa anayo mari kana musingazvizive ndichava nenyaya dzacho timbonyatsoigadzirisa nyaya yamutsvangwa timboonesana but for now tikumboti aiwa zvaataura mutsvangwa ezvikaizvi zvikuita kakumeka sense especially to you guys vanenge zvita muri kusapota VP Chwenga. Ndingoti it's good news for you, let's see, but iyi kana yadai so iyi tongoti tomboisiya pakuti it's good news. But anyway, before I disappear, munoziziva nyaya idzi handidi kuita dzekunonoka, ndokuda ngoti kavara ndotorowa ndotoenda. Kana uchingori muSouth Africa uda kuregisterwa company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, zvanyore mazuva ano easy. Bata education research yaOwen ndiye wanokwanisa kuzviita zvinhu izvozvo. Iwo chako chaunongoita chete kunge ungone passport ende une passport yako iyoyo obva utora namba dzake womufonera, anokuitira ari kwaari ikoko, iwewe uchiitirwawo uri kwauri ikoko. Namba dzaOwen ndadzendaisa pascreen, kana usina kunyatsodziona rova screenshot wozozuma wonyatsotora namba idzodzo.